Mbare man turns house into brothel, drug hub. Imba yochinjwa kuita shabhini, vanhu vachinwa nekusangana vachiita zvechipfambi ipapo. Kusangana kwatiri kuita zvakare pano paZimwitness TV patinokupai nyaya dzakasiyana siyana. Uye kana kari kekutanga kusvika pano, ndinokumbirawo kuti ungobaya button rekusubscribe, then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe nema-updates atenge tichiposta pano zuva nezuva. So nyaya yandauya nayo nhasi inyaya yakaitika kuMbare, iyo yemurume wechidiki ari kupomerwa mhosva yekuchinja pamba patete vake, pamba pavanogara kuita nzvimbo yekusangana vachiita zvechipambi vachirova ivo madrugs. Messi Mudei anogara along Rusike Crescent muMbare akaenda iye kumatare edzimhosva eHarare Civil Court kunomhangarira muzukuru wake anonzi iye Johannes Moyana, uyo waari kupomera mhosva yekuti anomuinsauta achimuthreatena kumuuraya nguva dzaanomutsura kuti aiwa pamba pano hapaitwe zvemadrugs, usaite zvemadrugs nekushedza mahure pamba. Amai ava vanonzi Messi Mudei vanoti iwo muzukuru wavo anoita basa rekushedza vanhu, shamwari dzake vachirovera madrugs vakagara pamba pavo pamwe chete nekuita zvechipfambi. So Mudei akaenda kudare reCivil Court achinotsvaga iye protection order nekugara zvakanaka pamusha. Zvisinei, Moyana achibvunzwa nevematare edzimhosva anoti iye ini handirove madrugs asi ndinongorova mari Johanna chete, achireva iye kuti anorova mbanje chete. Moyana anoti vanhu vanouya pamba vachivhizita vanenge vachiuya kuzorekodha pastudio yavo iri kubackyard pavanorekodha music yavo yezimdanso nemumwe musambo. Moyana achitaurawo kumatare edzimhosva anoti ini handina kumbobvira ndava insauta tete ava, vanotondinyeperavo havo, asi tisingaziviwo kuti chokwadi ndechipi nekuti vaviri ndo vanenge vatanga kunetsana. Mukomana uyu anoenderera mberi achiti aiwa ini handiite zvemadrugs ende handina kumbobvira ndainsauta tete vangu, chandikangokwanisa kuita chete ndakambonetsana nemwanasikana wavo. Zvisinei, Moyana naMudei vakaudzwa ivo nevematare edzimhosva kuti chidzokerai monogara zvakanaka. So muri yeZimbabwe ndo nyaya yandanga ndinayo muzuva ranhasi, nyaya yekuMbare yatete vari kukomplainayo vachiti pamba pangu pachinjwa kuita pashabhini nemuzukuru wavo. So muri yeZimbabwe ngatisangane mucomment section tichimbozeyawo maonero yenyu.